Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba anofumura anoitama. Timu yangu ndi mukuita si katadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo aiwa zviri kupisa chokupe timu yangu pasata pina pa zviri kupisa vanhu asimongoba yachi pacha subscribe so that amusare pane zvese zviri kuitika zviri kupisa paSogodo TV anditi sachanopinda panyaya yedu yanhasi chayanayo inonzi D-Link inoconnecta ma-service providers and business to customers uye zvekuti kana mune ma-business enyu inokutsvagirai ma-customer inokuisai pa-online website yavo iri kubuda pa-screen penyu and for more info nambando dziripo uye zvekare inotsvagira vanhu mabasa futi. So for more information munongavabata panhamba dziri kubuda pa-screen penyu D-Link anditi. Enough about that one. How is fasting going? Cheche rukutsanya. Koi rukutsanya. Prophet. 21 days. Magati vanhu varutsanya for 21 days. It's Daniel fasting. Okay, I don't know Mazemba fasting. Magati vanhu America. Do mataura shumbaka. Magati vanhu vatsanya for 21 days. Yeah. Ndakatoti Mwari vanditi. Ayo, ndakatoti Mwari vanditi. Mwari vauti ichi. Vanhu vatsanya 21 days. Koi mimi musimuno ere. Ayo ka. Ndauvunze. Makamona president anomirere pa Red Robot. No. Asiri anopa mtemo kuti musapfura Red Robot. Ndiye anopa mtemo but there's a clearance that will be there. Hence why my fasting ekwaAmerica anonzi ana Daniel fasting. Unongoitodya mafruits chingwa chichi. Ini ndakakura ndichitoka kuti ona chingwa ndimwari afamba. Chimodo chachiri rhythm. Unongochitotsanya kwaAmerica uchidya plain rice. Isu taitowana rice pa Christmas. Ndo mandauya kuZimbabwe ndichiti atikutsanya ona nchirwa rice azvibetsere. Saka ndodza church. Moto life yangu ndichitotsanyisa vanhu. Ndichitorwa drink, ndichitorwa mafruits, ndichitorwa food. Pa life ndichiudza vanhu arikutsanya. But you because I want to be open to the people. And after I ndotsanya ma levels angu. Ndakasiya nemapasi ayo kuti ukamuti akatitsanya anenge akakiya dhogo tena achirowa achinyebera vanhu kuti ini ndokudza chokwadi this fasting and this part yayo ndotaura chokwadi. So but life yangu yefasting ndese last week my life nenchitobubunya so would you then come back to that point where you say pane vanhu munogona kuitisa vanhu muri kuvaitisa here apo? Aiwa zvamwari hazviitiswemo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba anofumura anoitama.